Hi guys, morning. Morning guys, Mamka say. How are you guys? Mamka say, guys, Mamka say. Guy timboti mwinyi mbijana. And timboti shedu mwinyi mbijana. Now guys, ndoda mbobvunzawo vanhu comment section chaiyo. Socialite chaiyo. Munoziva here kuti after social media kune life dzine vanhu. Life does not revolve around Facebook. Kana kuti any social media platform. Hanzi budikira ndokavata ini. Ndakatozvivatira. Ndakatovata. Life does not revolve around social media chete. After life, after Facebook, kune life guys. Ndoda timbonesanawo guys, mbotaurawo kana nemumbondiudzawo guys. Vazhinji venyu ndombowa nezuro ndakaseka ndinhasi ndaseka ndisangana nekameka clip so ndafanira kuseka handiti simba rekuti uri munhu simba rekuti munhu anoudza munhu kuti uri ngoma munoriwanepi naimi hamutyi Mwari munoriwanepi hamutyi Mwari naimi ndaseka so munoziva ndikati njere shoma dzinoreva tenzi nebasa munhu anenge akatakura musoro ka but musoro macho hamuna chinhu ndaseka so pane vamba kuti unopesera tongoseka nezvinhu zvinenge zvichingotaugwa nevamwe vanhu so alright ndoda mbokubvunzai guys kune mumwe munhu wokuti paupenyuka haatorina mwana right now as we speak ari kutsvaga mwana left right and center anomuka makuseni na4 o'clock achinamata achichemera Mwari kuti Mwari ndipewo chipo chemwana kune mumwe munhu wokuti anofamba everyday anzwa nekutenderera achienda kwakasiyana siyana I have been there. I know that. I have been there. I know that. Ndakatenderera kunge munhu anopenga inini personally pachizvangu. Musimba muchishama muromo kana kutaipa uchiudza kuti munhu ingoma. Let's say zveshuwa munhu ingoma. Shoko rakadaro simba rakadaro soko uchichama muromo wako. Haunzwi kutya Mwari. Haunzwi kutya Mwari. Ndiwe last generation yekumba kwenyu here kana kuti yaMwari. Yekuti wakuziva kuti kumba kwenyu hakuna munhu kana kuti vana vauchazvara iwewe. Hakuna mwana achabuda akadaro. Ndaona chiclip chandangosangana nazvo. Ndangoseka so. Ndangoseka. Simba rekuti alright ndoda kubvunza handitika. Zvakafanana nekuti uri ngochani. Hauzika muti uri murume kana kuti uri mukadzi. Uri ngochani. You praise a life. Unotuka munhu usingazivi. You don't know anything about life yemunhu iyeye. Hautozivi anything. Kana kunzi tipe surname yake chaiyo hauizivi. Tipe paanogara chaipo haupazivi. Wakambosangana naye here haumuzivi. Unoburitsa kuti munhu ingoma. Hautyi Mwari. Wakazvagwa uri wani kumba kwenyu. Haunawo masisters ari kumba kwenyu. Upenyu hwako makanozati hwakamira sei. Utori unozati ndati Mazimba hatityi Mwari so. Kune vanhu vari kurarama izvozvo in real life. Kune vanhu vari kurarama izvozvo in real life. Wokuti nhasi mausiku amuka na 3 achichema achidedzera kuna Mwari. Achidedzera kuna Mwari. Kuti Mwari ndiri kudawo chipo cheMwari. Hakuna munhu anozvisika. Ndipo unoti pfungwa dzedu dziri shalo. Pfungwa dzedu dziri shalo. Ndipo unoona kuti pfungwa dzedu dziri shalo. Hakuna munhu anozvisika. Zvakuda munhu akati endei kuchikora akasvikawo at least grade 7. Kana kuti akasvikawo form 2 zvake. Ndiye anogona kurizina. Kana asina form 2 munhu asina mbovhera akadzidza kana form 2 zvake. Haana chikoro. Chirungu chichikutaura chirungu chakanokudwa nechembere dzinonzi chembere dzachona hautogoni kubudisa wedhi rechirungu. Hauna chaunacho uda kutobetserwa neruzhinji. Ilife yekungorarama yekungopema uchingobatsirwawo nevanhu. Hauna chinhu. Unotogara wamheni kunge mushiraini kunge pai. Utodawo help yevanhu vakubatsire. How is God going to bless you? Kana uine muromo uri foul like that. How is God going to bless you?
kana utori muroyi anozvitini ndiri muroyi ndofamba masikati. Kune mamwe mashoko anofanirwa kutyisa kubuda mukutya kubuda muromo mevanhu. Kune rimwe shoko rekuudza munhu kuti chirema. Ndosaka wakaremara. Zvinototyisa kuti iwewe chero uchinzi uri benzi rakaita sei. Unotonzwa hana ichirova kushama muromo kwekuti udze munhu kuti ndosaka uri chirema. Ndosaka uri ngomwa. Because urema uwo wakabva kuna Mwari. Urema wokuti wakasikwa wakadaro. Inga most of the times ndinotomboya pano chisana nevanhu kuti naini vanhu vatinotuka chiti ngochani ava hana kusikwa havana kuzogwa vakadaro here. Because wakazvarwa wakadaro. Urema hunotori pauri. Utori chirema kana wakatozvarwa uri ngochani. Tinotohwa kutya kushamba muromo kuti tikutuke nezvaunenge uri. Because hausiwo wakazvisika. Unotodawo kuita murume anoita mukadzi achisa mumba anoitawo girlfriend. But you can't because sometimes wakazvarwa wakadaro. Wakazvarwa wakadaro. Tinototya. People say a lot of things about ngochani. Guys, munozviziva. People say a lot of things about ngochani. Vamwe vanoti it's unbiblical. Hazvimo muBhaibheri. Mwari havadi ngochani. Sodom and Gomorrah rakadestroywa nekuda kwengochani, right? And zvechokwadi those are biblical scriptures zvirimo. But todzoka pakudzoka back kuti okay, ndakaona mai ava vakatakura nhumbi. Vachifara kuti Mwari mazvitenyu mandropafadza nechipo chemwana. Vakaenda kulabor tichiona. Vakanoburitsa mwana wavo tichiona. Mwana akazvarwa akatanga kutokura ave ku 2 years tikaona kuti pane something wrong tiri pamwana uyu. Saka mai ava vane mhosva yei? Vakazvarwa vakadaro dear. I'm talking about people vanozvarwa vakadaro. Ndikutaura reality of life here. Ina say zvinhu zviri reality. Anditauri zvinhu zvokuda kufadza vanhu kana zvokuspekulata. Ndinotaura reality of life. Ndikutaura munhu anozvarwa vakadaro. Catherine hakuna munhu anoaplya. Ukabvunza mana mai vazhinji vakabereka ngochani. Vanonyara kana kuenda kumachechi vakariga kuenda kumachechi vazhinji vacho. Nekucho kusekwa kumachechi. Because pakanga vakatakura nhumbu vakanzi makorokoto. Pavakazvara mwana vakanzi makorokoto. Vasati vaziva kuti mwana wavakatakura. Antika achazvisa vamwe vana mafeatures unotava kumaona vari vana vadiki. Vari vana vadiki diki ari 2 years ari mukomana unotava kumuona achifanira kushena mumba. Achifanira kupfeka madress. Saka vanozvarwa vakadaro vakaita sei kamuchiti Mwari havadi ngochani. Ko vatiri kuona mukaenda kuSouth Africa ko you understand. Munoziva kuti vana mai vakawanda chako vanoti vakatorama kuZimbabwe ko they've isolated themselves. Nekuti akazvara mwana akadaro. Aiwa tisi mubhaziki mutiri mumba. Ndakatorara zvangu. Ndisaka ndarega kuburitsa. Kuna mai vakubvunza ivana mai vakazvara achitoona mwana ndozvari anotita kunge chaviga mwana abvumidzi kubuda mbatamba namwe vana. Nenyaya kuti mai vanenge vachinyara nemwana. Mai vanenge vachivhunduka vanhu. Hazviko here vasikana ngatimboisai hatred yengochani paside. Ngatiise hatred yengochani paside. Titaure reality yechaicho zvinhu zvinoitika paupenyu. Tongoti ndiwe nhasi tendai kana chenai iwewe. Waita nhumbu. Wanozvara mwana akadaro. Unodzoka here mangwana uchitaura kuti ndakambotaura soko rekuti rakati. Unouya here pano chitode honeiwo mwana wandazvara uyu. Kana kuti unototry by all means kuviga nekumanidzira kuti kana achida kupfeka madress uchirova uchibvisa uchirova we have seen in many people. Vamwe takatombotaura navo panapa tivabvunza zvakatanga sei. Munoziona kuti no. Uyu munhu akandosvagwa akadai uyu. Anditozivi kuti Caster Siminya, look at Caster Chiminya guys. Okay, tingaenda kure. Tatelicious. Tarisai kubva ari. Ndoda kuti mudzokere kumasure. Ndoda kuti mapicture ake ari mudiki. Makaona garura Tatelicious ari mwana mudiki. Ngataure chokwadi guys. Pasina kuti kana kuti handisi kukuzirira ngochani. Ndoda kuti tionesane. Mapicture aTatelicious ari mwana mudiki uyu. Asida kuti ameka pakudi. Tarisai kuti aitori ni trend yemazamu. Garo rakakura kudai. Ari mwana mudiki. Saka mhosva yamai vake ndei. Dei vaiziva pamwe kuti muZimbabwe nekuti zvinostigmaizwa.
dei vaiziva ndakatakura chinhu chakadaro moti vaisabvisa dziri nhumbe here asikana? Moti vaisanoita maabhosheni here? Ndiani mai vanoda kusekwa, mai vanoda kunongedzwa, mai vanoda kunyadziswa, mai vanoda kusiya zvimwe zvinhu paupenyu nenyaya yekuti vanosekerwa chinhu chavakazvarawo chavasingakwanisi kukontrola? Catherine, handisi kutaura ndo imwe understanding yandinoona kuti inonetsa kwatiri Mazimba. Handinoona tine kamwe kakuslow katinako. So ndiri kutaura nengochani dzakazvarwa, ingadadzokorodza kuti vakazvarwa vakadaro. Handisi kutaura self made ngochani vakazvita ngochani vakura. Ndiri kutaura vana vandiri kutaura vakazvarwa vakadaro. Ava vazhinji vanozokura vachizoitawo ngochani nechoice yavo. I'm not talking of those ones ava vanozodata ngochani nenyaya yeusimba or something. Ndiri kutaura mwana wakazvarwa akadaro. Yesi wangu munhu wangu Lucinda uri sei? Thank you, my too, thank you. Ndiri kutaura munhu anozvarwa akadaro kuti watakura mwana unonzi makorokoto waita nhumbu. Yokura hantika wotofara waenda kulebha uri mai. Ndiri kunozvara mwana wangu. Mwana unobuda kune vamwe vanozvagwa nezvinhu zviviri. Ndiri kunyepa here? Tiri kuti Mwari havazvidi, yes. But anosika munhu ndiMwari. Munhu unozvagwa mwana uyu ane zvinhu zviviri. Pane munhu kuNigeria ane vanhu 2 ane zvinhu 2. Yes, Lamiu. Mai vanopinda mushemu nekuda kwechinja wangu akatakura. Mai vanotiza kuenda kuchechi nekuda kwemwana wangu akatakura vasingazivi kuti vakatakura munhu akadaro mukati. Munhu anozvarwa akazara ndebvu kudai akungoti hamuzivi life vaning'ina vangu. Kune vakadzi vakazvarwa vane ndebvu dzakazara kudai. Muri kunzwa zvokuti akamira ponoti murume fesi yese zvese kubva mumaoko kuita murume cheche mahomoni dzakadaro. Handimaona andita kunge murume chekuita murume cheku chaiko. Handiona utozoona kuti anditove murume anoda futi vamwe mukadzi sanoda futi vamwe vakadzi akazvarwa akadaro kuremara. Handi muri kunzwa handioni chinosekesa pamunhu chirema. Mwari vanosika zvirema, Mwari vanosika ngomwa, Mwari vanosika vanhu vakasiyana siyana. Mazimba ityai Mwari. Inzwai kutya sometimes zvimwe zvinhu tinozvivigira kutukwa pamusoro poupenyu nezvatinotaura. Ndaseka pandaona clip sure. This person knows fuck all nothing about me. Hautozivi history yangu ndakabva indotaura ndoga pano. Inini I've been through that. I went through that ordeal yekuti ndaimuka na 3 kuseni ndichichemera Mwari mwana ndichiri mudiki. Ndichiri mwana mudiki diki. Ndisati tombochembera. Uchangororwa. Ukabvapo woti kwausati wambopinda kumba kwenyu kwakusina dziso yekuenda kunganga unodzitevedza nganga uchiti Mwari ndarorwa. Ndodiniko? Uchifambisana navatete mune dzimwe nzvimbo dzaunopinda uchiziti kuzama kutsvaga mbereko. Ndakapapinda ini ndakakudza ngati mwana wangu anizita kabvepini. Ndakakudzai kuti nanhasi mukandibvunza chekwandi I don't know. Hakuna ano applya. Kusumudza muromo wako kana kutaipa kuti uyu mukadzi kana kuti uyu munhu chirema kana kuti uyu munhu ingoma hamutyi Mwari. Muri kungodzungaira vazhinji venyu. Life haisi kubatana munongosika mati you loud, you talk too much. But life yako itongori mabvirivhongoro. Haina direction life yako. Uri kuda kubatsirwa nevanhu vausingazivi. Unoshama muromo. Hi Mr. Smith, how are you? Long time my brother. Unoshama muromo. Uchiudza munhu kuti urema nokuti kuita ngoma. Urema. Urema. Hasana mbona mnaseka chirema ini. Hasana mbona mnaseka chirema. Apa uzivi munhu, you don't even know the person. Ukatonzi ti person yake chaya uizivi. Paanogara uizivi. Unongotaura zvinhu zvirifawo zvinochikisa kune zvinhu nemazera yedu aya isusu yedu. Takura tinotowa kutya nekutya Mwari. Tinotowa kutya Mwari kuti handigoni kushama muromo nichituka munhu kana kuti gumbo rakafonyoka kana kutuka munhu nezvebhodhi yake kuti iri razo handigoni. Zvinotondiremera. Uona tave vanhu vakatorarama life dzavo vanhu tikutorarama life yedu isu. Hatisi kutomborarama nekuda kupuhwa nekupema.
nekukumbira everyday, nekublackmaila vanhu everyday kuti ukasandipa ndinokutuka nichikutuka nichidai. Then umwe munhu anosimuka omira kudai so. Vamwe vakadzi mune chine zvibereko muri kuzvara vana. Vana venyu vamusingazozivi kuti mangwana vachaita sei, uchapinda nekuda kwemashoko amunoseka muchitaura. Une vana vasikana, uchazoti wakura wakangamwa izvi, uchafamba pese uchagira mwana wako mbereko. Uchafamba uchagira mwana wako mbereko pese wakaseka ukarovera maoko pachitaugwa umwe munhu kunzi ngoma, wedza kunyepa kana kuti chokwadi wakaseka nekuti kunotori nengoma dzikutotsvaga Mwari siku mwana siku nesikati. Koita ngoma dzemubhaibheri. Kune ngoma dzemubhaibheri dzakataurwa nesoko raMwari kuti dzichaveko. Muchati makura machengeta vana venyu vamuri kuti makazvara iko zvino munavo. Wakangana kusisina social media. Mwana wako azororwa. Uchafamba ugopinda papi, ugonamata, ugotsanya, ugopinda mumashiraini, ugopinda mumaprofita, uchitsvagira mwana wako mwana. Waunza chituko pamusoro pevana vako. Nekuda kwezvinhu zvaunoomberera maoko, uchiseka. Uchikanga ngozoti kunonzi akazvarasekera muchitende. Vakuru vanangotaura saying iya yaka, just kungotaura. Vakuru vakataura that saying iyo iya, nekuziva kuti mupenyu zvinofamba sei mupenyu. Anti muri kunzwisisa? Zera racho remunhu anenge achitaura unotoshaura kuti zvivindi anozviwanepi. Come on, like the guts, guys. Munhu anotongori kutamburawo zvakewo akutoti ukatasa anotonzwisa tsitsi. Anotonzwisawo tsitsi zvake so. Tsitsi zvototi naye Mwari. Antonzwisa tsitsi left, right and center. Unowana ane magatse kumira achitaura about vamwe vanhu vasina zera navo, zera rana mai vake kana kuti zera rana mbuya vake hameno. Hausati watanga kukwangwaya, uchakwangwaya, zvinhu zvichabhenda. Ini seni uchanditsvaga. Ichasvika nguva yekuti uchandiona pese paunenge wakamira. Wakavata kudai uchandiona kumadreams ako. You don't know me. You don't tamper with my name just like that every day. Ukaona munhu anokunyararira, itya munhu iyeye. Uchitaura left, right and center shit about munhu wausingazivi, wausati wambosangana naye. Wausati wambosangana naye paupenyu hwako. Unogona kubuka every day uchibaya live button nezera rako. Ndati today is going to be the last day randichataura izvi. Paupenyu hwako nothing is ever going to be right. Ndazvitaura pamberi pechita 270 people. Ucharamba uchingori munhu achauya pana uchikumbira, uchipema. Ucharamba uchingori munhu anotumigwa $100, $200 nevanhu, zvichasvika pakupera. Uchatsvaga Mwari uyu. Kana wanga usingamuziva kura usingadzidzisina kudzidziswa dzidziso dzekuti Mwari, uchamutsvaga Mwari, uchanomuchemera Mwari. Uchanomuchemera Mwari uyu. Uchanomuchemera Mwari uyu. Ndoda kuti uchengete zuva netime. Ndoda kuti uchengete zuva netime. Nokuti your time is up. Nguva yako yakwana. Mukadzi mukuru muchembere. Kunyarara hatipengi. Kunyarara hatipengi. Kunyarara hatipengi. Zvokuti unobva watoshaya kuti hatred yako nemunhu usingazivi ndei. But kunyarara hatipengi. Seni zvangu kunyarara handipengi. Ndinonyarara zvokuti kuti zivi tange ndisingazvioni. Asi hazvirevi kuti ndakangonyarara. Hazvirevi kuti ndakangonyarara. Ndoda kuti ubve wazviziva nhasi. Receive your case. Receive what's coming to you. Because the moment you say zingoma, pandakafamba ndichitsvaga mwana ndopaziva. Wakatuka vakadzi vese. Ukutuka vakadzi vese vari kutsvaga vana. Vari kufamba siku nesikati vari kutsvaga vana. Tine maZimbabweans atambura asisina kana self esteem yekuti anobuda mumba ari kuparara, umwe ari kutofunga kuzviuraya.
Ninye kutara kuti Mwari makandinyima chipo chemwana nemhaka yei. Hurema. Only a fool can stand pamberi pevanhu achitaura kuti munhu ingoma. Just a fool. Simply because meso evanhu unofunga kuti anokutunhidza. When it's coming, you are going to be alone. Unenge wawa one. All those people are not going to be there. All these people are not going to be there. Kune mu comment section izvozvi right now. Kune vakawanda wokuti izvozvi ndishtaura kudai so atotanga kuchema. I have been there. I know that. Ndaiti ndikasvika pane vanhu vanenge vakabata vana vavo. I had it. I had everything. I was driving a car. I always tell you guys. I was driving my fancy car that time. I had a house, a home that time. One thing was lacking. Marriage mom. Ndaiti ndikasvika kana kuhospital ku appointment kwa gynecologist chako chako. Ukaona vanhu vakatakura nhumbu dzavo nevana waita kungocha uchaburisa musodzi. Kuti but Mwari why? Waita kungocha waisha kuti woti kudiko. Waita sei? Waisha kuti waita sei? I walked that road. Ndoiziva. Ndinoiziva road ishi. I know this road. I've been there. So munhu ongouya hake otanga kutukirira vanhu. Otanga kutaura zveurema hwevanhu nokuti hautyi Mwari. Kumba kwenyu wakakudzwa uchikudzwa kunzi you can do what you want nemunhu wese type yezira rese. Unetori Satan evil at your age. What atanga kuita evil at that age, guys? Kuve Satan at that age mwana anogiya kuti ini ndichameka sure kuti ndavarwisanisa vanotogwa chete. What do you call that? Yes, later I have pain in my voice because I walked the road. Ndoiziva. I feel the pain for vakadzi vakawanda vari kusangana nazvo because it's a memory that you don't want to remember anymore. I think later haunambosangana nazvo because iwe kwauri it was a choice. It was a choice. Kuti hansati handawana pokuti ndidai so. Kana ndazogara ndarogwa ndozodai. Takanga tatoyo mudzimba takarogwa kudhara sereke. Tichiri vadikisa. Unenge usina kana kumbobvisa nhumbu paupenyu hwako. Kumbobvisa kana inonzi nhumbuwo uchikura unenge usina. A mere person from the old farms. From kumaruzevha wokuti chero kutaura chirungu sendidze chirungu chaya haibudi inoramba. Grade 7 haipo, form 1 chaiko haiko. Unotoona kuti zvazvakatongoomawo. Unotongoona zvazvakatongoomawo palife yemunhu uyu. Anomira pamberi pevanhu. Otaura mashoko awo, you don't know me. Mwana wangu wandinaye hana kudonha kubva kudenga. Hana kudonha kubva kudenga. Ndaita mwana 1. Guys, ndokana ndichikudzai. Ndakaona zvakaoma. Kuti akure ari oga. Ndaigara ndichibvunza Mwari left right and center. Nai Mwari saka zvadai so zvichazofamba sei? Ndinokutendai Mwari asi zvozodii paupenyu. Mwari vakamutsa. Hanzvadzi yanguko. Akauya akasiya mwana ane 6 months. I always tell you this story. Akadisappear akarova pasi akaenda. I became a parent to that day, to that child. From 6 months to now approaching 11 years. Ndini mai vanosiva. Ndini baba vanosiva. God raised a standard. Yanatsinga vakati now there are 2. And there are 2 sisters now. Vanhu vakuitana mwana na mai, but my sisters. My sisters right now as we speak. Hana chano leka. Hana chano shaya. I accepted mwana we brother yangu ndikamita wangu ndikaita legal adoption yekuenda macourts, something that I never told you pano. Ndikapinda macourts in South Africa ne lawyer ndakabhadhara mari yakareba. It took time. Ndiri kuSA yuko ndichimbeya nema social workers na teacher kuchikoro helped me.
ari grade 1. After 3 years, I was granted legal adoption. Nokuti ndaitoona kuti hapasisina. Mwana uyu anoita nherera ndiripo. Mwana uyu anogona kunogara mustreet. So by telling munhu anochengeta vana anogara nemwana wake nevana vake too kuti ngoma, what do you mean? What do you mean? Zvinopfekwa nevana vangu inini hauna iwewe. You don't have. Zvinodyiwa nevana vangu iwewe. You don't have. Mari dzine vana vangu mumatrust funds avo. You don't have. What right do you have? Yekuti unomira apo chitaura tanzi munhu ingoma. Uneiwana copyright iyoyo? Uneiwana copyright iyoyo? Ndikatora vana vekumba kwenyu, ndikavamisa apa. Ndikatora wangu mudiki wacho yeye, mudiki uyu. Ndikamisa apa. Ungada kufananidza zvingabuda here? Zvingabuda here? I am a mother to so many children because I know what I went through. I am a mother. Munozviziva guys, we would go kune vana vakasiyana ku South Africa kutibatsira. Chipinda mazviri, ndiri mai vevana vakawanda. Vamwe handisina kutozvara, ndakazvara 1, asi ndiri mai vevana vakawanda. Unomira uchitaura kuti hanzi munhu ingoma. Ndati from today, I want you to receive your case from me. As I am here, every tear rikudonha muziso mangu right now, I want you to take it with a pinch of salt. Nakuti utore musonzi wadonha muziso rangu. Nakuti utore. Nakuti zviuye pauri. Nakuti uone kuti there is more to Facebook. There is more to life than Facebook. There is more to life than Facebook. You don't know me, right? Wakati unondiziva. Ndoda kuti iwewe uzoudza Shakira mai vake. Ndoda kuti uzoudza Shakira mai vake vakamuzvara. Uzomuudza iwewe. Ndati every tear drop radonha pano. Ndoda kuti ruye kwauri ikoko. I am declaring this and sevakateerera. I even did it ndiri ndega before I came on life. Ndikati Mwari pandakafamba ndiri muno paziva. Pasingazikamwi neumwewo munhu zvake. Simply because you want to further Facebook. You want to make Facebook happy nemazita evanhu vausingazivi. Nekutaura zvinhu zvausingazivi. Your time is up. Your time is up. Chero dai ndisina kuzvara kwacho zvachose nditori ngoma yaunotaura yacho iyoyo. What right have you got yekuti unomira apo chiudza mumwe munhu kuti ngoma iwewe uri Mwari? Tikunamatei kaMwari, tikunamatei mimi, tikupfugamirei kaGodhi. Tikupfugamirei kaGodhi kuti aiwa kaGodhi ndimi maMwari. What right have you got to tell women kuti ngoma? Do you have a child? Do you have a child? Une mwana. You are confused. You don't know whether you are a man or a woman. You are confused. You are a child. Uchitori mwana pache zvako. But unomira uchiudza vabe machembere iwewe kuti ingoma dziya mahure. Yes, hure ndiri hure sekutaura kwako. Ungoma uhu manje wakatuka vakadzi vakawanda. Ndine vandotoziva vari mucomment section who comes to cry at me. Tine group randinaro musakanganwe guys pano padiaries revakadzi vasina mbovera vakaita mbereko. That pissed them off. That pissed them off big time. Vamwe vangu vachichema. Vamwe vachema. Ndati uzive kuti kesi iyi yawatakura haina kubva kuna Melly waunovenga
with a passion kudaro. Waunonyenga for no reason. Waunonyengera kuti nokuti makanga mati muchandipa kuti mundikudze ndege kuti ndinde ku Haiti. Waunonyengera zisipo. Ayisi kubva kwari chete wabata mboni zeziso raJehovha dzakawanda. Wabata mboni yeziso raJehovha vakawanda. Kwanga kuchichema neshoko rawakaburitsa rekuudza mukadzi kuti ngoma wakabata vakadzi vakawanda. Ndati ndikuudze mukadzi wese akanga ari mucomment section andina kuona iri live direct because andioni I blocked. Ndaona ka clip akakomenta achisekerera kana kuochera maoko. Receive your portion on your children. Receive your portion on your children. Ndakudzokoredza zvakare uchati wakangama kuti 2024 kune zvakaitika wakarovera makoka asekerera pakanga pachitukwa mukadzi kunzi ngoma urema hwaMwari. Uchafamba nemwana wako ugofamba nemwana wako uchitsvaga mbereko uchaiwana wakumbira regerero kuna Mwari. Ndopa uchazoiwana. Comment section pamunofamba zirai kuti Mwari vanoona. Zirai kuti in every word raunoburisa uchituka there is somebody who's going through the same situation. Ari kuchaiwa hope, ari kuchema nekuda kwe the same situation. Usati waenda all in the name of typing and putting a comment because pari kufire. Just know that it will come back to you. It's not only social media, it goes beyond. It's not only on social media, it will go beyond. And then we think it's fun. You think it's fun. Mai vako right now vari kusekwa nenyika. Kwamtare uri kuinyanga kunzi ingochani iya yavakazvara. Right now mai vako vari kusekwa nenyika kunzi vakazvara ngochani. You have the guts yekumira apo chudza muna wakadzi kuti ngochani. Yensi, you don't know the pain what your mother is going through right now nekuda kukuzvara iwe. Nekuda kukuzvara iwe nezvauri everybody can see. Munhu wese hazvitonidi rocket science, hazvinidi a scientist or what. Just by kungotaura nekumira apo everybody can see kuti you are a she. Mai vako havana ruzororo, havana rufaro. Vanenge vachinyeiwa mumarokesheni, mumakomiti, panoitwa zvese everything nekuda kwezvauri. You should know better. Ungadei uchitoziva zviri nani, asi unomira uchiudza vakadzi kuti ngoma. Anyway, chatinoziva ndechekuti hazvina kuperera, hazvipereri ipapo. It will come. Mochengeta zvenyu, wochengeta zvako time yanhasi nedate ranhasi, wochizonyatso kuvavenga. Revenge is not mine. Ine muridzi wayo. When it happens, I hope you come back wobaya futi life. Woudza vanhu kuti ndo zvazviri ndasangana nezvinhu zvangu. I hope you press the button again. Wozouya uchitaura zvakare. Don't say such kumunhu wausingazivi, because ndo zvamunenge muchiudzana kuzvikona, muchiudzana kuzvikona. Nyaya yangu, I came here, I said my story ndega, handimiriri kuudzigwa nyaya yangu nemwe munhu. Ini ndotaura ndoga. Kana dai papa ndisina mwana ndinotongoya ndichingotaura ko zvinonyadzisa here? Handiti ndo zvinoende kasikwa ndiri, zvinonyadzisa here? Zvinonyadzisa here? Unofuma nhasi uchifunga kuti ndindakapenga, uchimuka mangwana unofuma wakadzvara zvawakataura nezuro zvezvo wakadzvara. Mirira kukohwa, mirira kuti zvichadiridzigwa, zvigobuda, zvigokura, ugozokohwa. Uchakohwa. Unenge une mari, une everything, nhasi uchifamba kudai, mangwana unofuma wakastroka
uchingomuka kudai unofuma sedhi risingashandi ndo chinonzi upenyu. Kungofuma wakasituka kudai so life yatochinja, watogara pauche. Unenge uri right nhasi uchida kujim everything zviri right, uchibuda mujimu unofuma udzibhane motikari ugara pauche, ndo chinonzi upenyu. Shumbresi mbomira kundimisa, ndindiruzva zvandakatakura mumwoyo. Unopesera kugara pauche uchibuda mujimu, life yatochinja. Kune zvinhu paupenyu zvokuti chero zvaita sei rimwe shoko iwa kutya kutaipa, rimwe shoko iwa kutya kusimudza muromo wako uchiritaura. Ndati I want you to receive your portion today. I am repeating, I want you to receive your portion today. Mwari kana muchi exista, God, if you exist, if ever you are there, if ever I pray to you and I always defend your territory, I want you to deal with this one. Ndoda kuti Mwari iyi mupindire Mwari. I always defend your territory. I always come to you. You are my shield and you are my rock. Handina mwe Mwari wandinoziva ndinopfugamira wandinonamata kunze kwenyu. Kana Mwari muriko muchirarama, kana Mwari muri kuchigaro chanyasha muri Mwari, take this case Mwari. I want you to take this case Jehovah. I want you to take this one Mwari. It should not just go like this. I'm standing for vakadzi vese vasina vana vari kutambura. Panotaurwa mashoko iwayo, Mwari havana kuvata. You don't know me. You don't know my story. My story, you don't know it. Pandakapinda haupazivi. Pandakasvika haupazivi. Madays andakabotsanya hauwazivi. Madays andakambofamba munganga hauwazivi. Pandakapinda maprofita pandakapinda haupazivi. That it today, kana Mwari muri pachigaro chenyasha, muri Mwari vandinonamata, muri Mwari vandinotaura nezvavo. Take this case. Take this case. Take this case. Kune vakadzi vakawanda vakafamba rodhi yandakafamba inini, vakafamba pandakafamba inini, vakawandisa, vakadya zvisingadyiwi, vakamwa zvisingamwiki. Vamwe vakadzi ndai munonanzva kumasure kwembwa chaiko chaiko, vakanonanzva nekutsvaga mwana. And you stand pamberi pechaunga and tell people, misodzi yangu itye, because this is a prayer on its own. It's a prayer on its own. It might not happen today. It might not happen tomorrow. But ndazvitra pachena, because I want you people to be a witness on this. I could have cried in silence. I could have cried on my own. I could have cried with my people. Vanga vachichema, vaona clip iyi, vaonawo kugrupu revanhu vasina vana. But ndati Mwari, I want you to be a witness. I want people to be a witness on this day. Ndo pazvakatangira pazuva ranhasi. I hope you find peace. And I hope after uttering your mouth, opening your mouth and saying all that you were saying yesterday, I hope wakavata hope dzeumambo, and I hope your bank balance yakawedzera. And I hope even in life yako yakatochinja chaiko nezuro for the better after you have said everything. I don't know whether it was the war, but kakarika clip. I hope life yako yakatochinja for the good kubva nesuro. Ari mari kunyora mu comment section.
wakatuka a fellow sister iyo iri apa comment section. Mari yaunenge chifungwa unotengwa nayo unopiwa inodarika. Imari yekuti unopiwa nasi mangwana yodarika. It's just money, ibepa. But this will stay. This will haunt you. Whoever anokutuma kuti fight me, ndisina kukutadzira. Fight me, ndisina kutadzira. I don't see you. I don't even see what you do or what you say. I blocked for the sake of peace. I did never want to do this because I know the power of cases. I just blocked you and I moved on with my life. You follow me. I was never your friend. I wanted you, when you came to me, I was there as a mother in your life. God knows. If ever there is a time, you know God, I was trying to make him a better person. That was my story to him. My conversation with him was change your life. Content. There's nothing to come on SOS. I was trying to be a mother. Because you saw I was a mother. And honestly, mother, there was never a day you were going to come to me. You would write in comment section, I take her as a mother. Maiva unotuka, unokumura burugwa. Uchiuza kuti izingoma izihure iri, zingoma iri. Ndati nasi, urangarizwa nasi, urirangariri. Whoever akutuma uzwe kuti time yenyu chingoma choririsa choda kudambuka. Time yenyu, I was there for you. Kuseruko. Ndichikuti siya nyaya dzevanhu ndapiwa nyaya ningi kwa ndoti siyana nenyaya dzevanhu usashandiswe. Siyana nenyaya dzevanhu usashandiswe. Ndo zvandandaka representa in your life. Nothing more, nothing less. Because I could see you are a child. But in us, I'm your worst enemy. I'm your public enemy number one for the reasons best known to you. For zvinhu zvaunotaura zvemunhu wokuti munhu aito kunyepera, she even lied. Kuna Dumebi wacho, because right now Dumebi is stuck at Zimbabwe. Hakuna even visa racho, COS racho. And she came, I didn't blame him because she came and cleared my name. But because there is a hatred and kunema conversations anoitwa, kunema meeting anoitwa, kunema phone calls anoitwa kuseri, pachi discuss akunzi ngati tagete email, ngati tuke izimai iri. You hotspotted and you took a fight. Neni and singasivi. And every day on your mouth, Melly this, Melly that. Melly this. Melly this, Melly that. Every day. But today that I'm going to put an end to this. Because but the moment rawataura kuti zingoma iri ari zvari. Ndinoenda ku period wanzwa. I know period pain. Do you know period pain? Do you know period pain? Have you ever bought my pads in your life? Wakambotenga pad ukati mupenyu wako ere? Wakamborara pasi nejeko ere yo chikushunguruza uchimwa mi avocado tree, uchimwa ma gum tree leaves and everything. Wakamboshunguruza nego ne jeko ere iwe. You don't know everything. You don't know anything. Honacha unoziva. But you stand pajekerere and say kuti munhu uyu ngoma. Wow. Wow.
ndokumbirawo guys muisire malove nemalikes, muisireiwo malove nemalikes. Mukomana sikana uyu muisireiwo malove nemalikes. I feel pity for vabereki. Tinozvara zvakadai. That's why I don't want my child to be on social media. So still Facebook. Gaite zvechikoro. So that she will not be shallow and dumb like zvatiri kuona pa social media. Mamwe mazera evana age yako vari kumhanyisana nema-PhD. Mamwe mazera ako vari kumhanyisana nekutsvaga mari nekutokwira ndege vachishanda. Vamwe vazhinji vakazara mumabasa make. Tine zvana zvatochanda nazvo zvima-21, 22 zvikomana zvokutoti uri kutoona zvine vision. Uchimubvunza kuti mwanangu saka uri kutoona kuti mwana ane vision. Zviri kumhanya nemotikari zviri kuita life yazvo. And your life is on social media are revolved around chembere. Dzaunoudza kuti muri ngoma. Dzaunoudza kuti muri ngoma. Wow. What a mighty God you are, say. Aiwa muri Mwari tazviona nasi tazvinzwa kuti muri Mwari. May you find joy, peace and comfort in your life. The truth is otherwise. Ndo mashoko angu anandagoya nawo guys. Ndo mashoko anandagoya nawo. Ngatityei Mwari. Kune zvimwe zvinhu mashoko anorema kuburitsa. Kumwana cheko weather uri chika kuti kudini. Mwana wangu chaichai mu2K. Handifungi takagona kuburitsa mashoko akadaro achiudza umwe mukadzi kana kuudza umwe munhu. Kune mashoko anotoziva the way yandakamukudza nayo. She knows. Even mudiki uyu they know kuti ukadai so mama avazvidi, Mwari avazvidi. Zvinogona kudzokera paupenyu. Dzidziso dzatinowapa paupenyu achikura. Chingoma kana choririsa choda kudambuka. Makazodambuka nesuro. Makadzvara nesuro. Chimirirai kukohwa. Mirirai mukohwe. Muchakohwa zvenyu. Mugara muchiziva kuti everyday machembera ari kuchema nezita renyu. Machembera achachema paminamato nemi. Noti kana vari Mwari vatinonamata vatinoziva. Zvigai zvikurirane zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Regai zvikurirane zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. You come and you try to destroy munhu. Haundizivi. Kana kutondiziva, you spoke to me a few times over the phone. Kundizivawo zvako kuto anything that you know about me, you know nothing. You know nothing about me. You stand on the ground. Kana zvakuuya, I hope whoever vanokutuma vachikupa sick money, because hakuna mari inokwana kutenga shoko rawataura. Hakuna. I hope angashira zvokuti ndiri ngoma handizvarisi ngoma ziuri risingazvarisi nguva. Meno mashoko angachitaurwa ipapo. But wabata vakadzi vakawanda. Vari kusangana nezvo. Zvebhifu I don't know. Tari. She knows better. Me, I don't know. I don't know. I don't know. Nditori right shokuti. When it happens, kana makuenda kwamuchaenda ikoko kana kuti kupi makuita maconversions enyu, mubva mazonoudza ikoko. Mapa mafoni call enyu ekudestroya munhu uyu. Kuti anodestroya munhu ndi Mwari. Anodestroya munhu ndi Mwari kwete iwoyo. You can say mashoko ese aunoda sezvawanga uchitaura. Sezvawanga uchitaura. Asi uchaona zvako. Mamwe mashoko handizivi awaitaura kuti kudiwe handinei nawo. But soko rawakataura rekuti ngoma. Iro hauna kubata ini ndoga. Mubata vakadzi vakawanda. Ini hauna tombondibata ndipo ipapapa. Asi pandakafamba ndopaziva. Pandakapinda ndinopaziva. Chero dei ndanga ndisina ndiri ngoma yacho. It has got nothing to do with you. Hazvinei newe.
hapana pakambouya anyone kana kundaimbouya pawaizombondibatsira kana nendhaipa zvaro kana kuti oichibhadhirai hospital bill. Hapana. Ilife yangu isinei newe. But there you are. You stand all in the name of viewership. Itama views. Ndituke uti hure, I don't mind. Ndituke uti Zimbabwe, I don't mind. Ndituke zvimwe zvenzi zvaunoda, I don't care. But pawakazoti ungoma wakatuka urema hwevakadzi vakawanda. And I know the pain of that. I know the pain, trust me. Guys, muve nezuva rakanaka. Mwari wakuitirei zvakanaka. Be very mindful of what you clap hands for. Must treat. Be very careful. Entertainment, yes, people, you are loyal to your entertainment. Fair enough. But pane pamwe pokuti you have to draw and put the line. Kana makuona this is no longer entertainment. Pakutukwa vakadzi, uri mukadzi unoomberera maoko. Wakazvara une vana vachiri vadiki, for that matter. You don't know turn out life yavo mangwana vakura tinenge kamira sei. Uri kuomberera maoko, uri kukanda star. Pari kunzi vamwe vakadzi ingoma. Wow. Yeah. Mwari wakuitirei zvakanaka, guys. Mwari wakuitirei zvakanaka. The way atino displaya ubarbaric act hwedu papublic sometimes huri shocking. Papublic we display ubarbaric act and ubarbaric hwedu pavanhu pazera pajekerere. Tino udisplaya ipapo. For the whole world to see. Aiwa. Bhudhi vaya ndimwari. Kubva nhasi muchivati God nezita ravo. Sezvo vari ivo Mwari, taona vachiumba vanhu vakawanda chaizvo, vachipa vanhu vakawanda chaizvo vana. Tavaona naivo, tavaona imba yavo ichifachukira chaiko nevana. Musure zvakanaka, guys. Mwari wakuitirei vave munyasha. Ndataura zvanga zviri apa pangu. Ndataura ndakamirira even vamwe vakadzi vangu vachichema kwandiri. After vasangana that clip, chakabata vanhu vakawanda. Ndakuzviona ini, ndasina kuzviona, ndatombobvira ndazviona. Chabata vanhu vakawanda, chachemedza vakadzi vakawanda. Mazera akasiyana siyana. Muve nezuva rakanaka, guys. Handitika Mwari wakuitirei zvakanaka. Tobatana zvedu time.